Maswera seiko muri Zimbabwe hamanisha mwari kumatumana enyika pamungave muri muzuva ranhasi anova iye 29 January 2026 apo muri Zimbabwe tichitarisa pamwe chete nekuongorora kuti chiiko chiri kutora nzvimbo munyika yedu yeZimbabwe pamwe chetewo nedzimwe nyika dzakatikomberedza. So kana kari kekutanga muri Zimbabwe kusvika pano paZimstream TV, just like, subscribe, then turn on the notification bell so that you will never miss any video, so that you will never miss any update. Muri Zimbabwe muzuva ranhasi panguva ino ndofunga kuswera nezuro vanoona maupdates atinenge tichikanda pano. Takakanda video maringe neannouncement yanga yapiwa iyo ichibva iyo kunzi yakataurwa nevarakashifo ed vachitaura vachiti aiwa AMI kuannounce ichiti kuchange kune routine exercise yazoitika muzuva ranhasi. So muzuva ranhasi muri Zimbabwe tazoonawo zvakare kuti AMI yaiswa mumastreets chinzi aiwa kumbotesta mudziyo kuti midziyo iri kushanda zvakanaka here. So ndonyaya iri pano tazoona zvakare kuti hopo ching'ono matauriro atakangoita muri Zimbabwe kuti AMI ichazomboiswa mota dzeAMI musazoshamisika muchiona mota dzichifamba. Tauya nezvakare this update kuti aiwa zvatakataura zvaidza muri Zimbabwe kuti AMI ichazodirwa mastreets muzuva ranhasi. AMI yanga yakatodirwa ichifamba zvamapatrols ayanga ichiita. So ndonyaya itafamba nayo muzuva ranhasi panapa. Ndoverenga statement iri pano iri ranyorwa pano nahopo ching'ono concerning this update yemamilitary individual racho riripo, and this is the video that we have on the screen. So tichazoreplaya zvedu video iroro. So but just before we play the video, hopo ching'ono anoti is our AMI conducting its routine exercises again, warming up these military machines. This was at Glenara on Samora Machel towards town. At least these ones seem to be in good working order, unlike the ones that were used in the 2017 coup, which Robert Mugabe laughed at, saying they were from the G40s. Some of them could not start after the coup. They were left on the roadside for weeks. Anyway, this exercise Nick Mangwana. So this one is asking Nick Mangwana. So this announcement this is a routine exercise according to the AMI. Just before taplay the video. Analysis ye group panapa inoti hopo ching'ono post captures a video of a convoy of Zimbabwean AMI trucks moving through Harare's Glenara area on Samora Machel Avenue, questioning if it's routine exercises while joking about the better condition compared to 2017 coup vehicles that often broke down. The Zimbabwe National Army officially announced the convoy as a scheduled maintenance exercise along the Harare-Rua-Bromley route on January 29, 2026 to reassure the public amid past instances of similar movements sparking coup rumors. So as we are seeing Zimbabwe, according to group irikutaura zvakare chiti post yapostwa ina hopo ching'ono iri kupostwa AMI yanga ichifamba muzuva ranhasi, asiwo hopo ching'ono achiti this AMI iri panapa kana kuti mota dzemavehicles avo AMI aratidza kuti anenge ari nani than atakaona muna 2017. So public yaudzwa zvakare ne Zimbabwe National Army kuti aiwa iregedze kutya ichiona mota dzichifamba mastreets because pane zvakamboitika kumashure, because kumashure kwakamboitika coup ngavasati vaona these vehicles vafunga zvakare kuti kune coup muzuva ranhasi. Replies reflect lingering public uneasy from the 2017 military intervention that ousted Robert Mugabe, with users citing historical reassurance that precede unrest and speculating on current political tensions under President Mnangagwa. So ndo zvinotaurwa panapa negroup as you are seeing. So tichibva ipapo muri Zimbabwe tinongopinda zvakare toverenga macomments maviri matatu, but before taverenga macomments ngatiboplay this video kuti murione pascreen.
muri yezimbabwe ngatimbotarisawo macomments ari pano kuti tione kuti vanhu vari kuti chiiko zvikanzi my land compatriot Mawarire J assumed us on the 14th of November 2017 that we must not be afraid of soldiers going routine drills. Ndo zvinotaurwa neumwe in the comment section zvikanzi there are these tactics of frightening the VP Chiwenga Kembi. This will not work. ED is definitely going. ED is going to be removed with his close allies. So my comments are and also no comment one vamwe vanhu. Seconds I counted 32 of these few minutes ago along Samora. So these are the people who were there. Vanga vachitomaona ma vehicles zvikanzi dzikunogezerwe pinhasi. Ndo zvotaurwa nomwe zvikanzi ED is surrounded by criminals like Chivayo. No wonder army general have not collected their car gift. Anyone is possible. Ndo zvinotaurwa tichizomuna zvakare pano paZimSim TV tichizokuudzai kuti chiiko zvakare zvinenge chaitika munyika yedu yeZimbabwe. So for you to be part and parcel of our future videos, just like, subscribe, or turn on the notification bell zvinokubatsira next time tozotsvaga ma-updates aya unge uchizomaona nekukurumidza.